ndamira pamberi dara mambo mutasi ndamira pamberi dara mambo mutasi zitanda chokwadi ziyachatanda chokwadi ndivanye panchabatwa ni moto mara mbasiro zita ndi Ezra Chibuli. Nyakaitika ndeyekuti ndakafonera ndiri kubasa zhinji mai mukadzi wangu arikurwara kubocha, saka mukadzi wangu anzi aini anofanira kuenda ikoko kuzi vainzi vana sekuru vanga vatouya. Saka shoko rakasvika ari masikati tobva tatsvaga mari. Mukadzi wangu akazi ndakamuperekedza rari chimangwana acho bhazi kuti aende kuna mai wacho, ndobva aenda. Then ndaita pafoni achiti aishuwa mai airwara kutaura kwaaita because aiti mai vangu asingatokwanisi kutaura. Akatogara kumadays 5 days ariko ndobva azodzoka achiti mai wanani kuti alright. Adzoka ndakatomutambira tikatoenda kumba. Saka isitaitsvaga tongo pekulonji achiti apa togara panyatsoidzi kuti achangobva kufirwa anga akaita miscarriage kuti anga atsvaga tongo pekugara. Saka tichava pekugara iye ndiye aitsvaga indi andiri kubasa achishaya. Akaita 2 days achishaya pekugara pacho. Saka dhere chi3 pane panga awara ndobva tada kuti uzomuperekedza ndopaona kuti pakamira sei. Saka ndakamuzoti handisi kukwanisa kuperekedza koya mutange sina fiwa ndikati handisi kukwanisa kuperekedza ndati alright. Saka ndakabuda pamba ari makuseni ndichiendesa mota kuno DPS. Ndakatanga ndamwa fiwa mota ndobva vakatondiperekedza vatatosiya mota kukawacho ndakatodzoka kumba. Tadzoka kumba takusvika kumba mukadzi wangu akadaidzwa nomwe mukadzi. Takusvika kumba ndihamba iginowa kozanga ari pamberi pangu ndobva ndamuti makedhi nemudaidzwa mashuta ndobva azomira achidzoka kune mukadzi uyo anga achimudaidza. Saka ini pandakasvika kumba iye akazosara achiteera mashuta. Akangosvika kumba achibva atoiwa achibva ageza achakanetsa nje kuti akatogeza nemvura inotonhora zvanga asati amboita. Atopedza kugeza saka ndakabva ndamuti ndandine mari yandandakamupa ndamuti aondisiro 500 munin'ina wangu ari kuuya aida kutora license. Atoti alright. Achakandinetsa ndechekuti ndakazongoona iye akabva abuda haana kundudza. Then kamwana kedu kadiki kane 2 years kakatanga kuchena kari pagedhi. Saka ndakabuda kuti ndinoona kuti chizvi mwana kuchemei kozi aitochema zvihasha. Saka pandakamuti kedheni chii akangoti mama achinongedza kuratidza mama abuda. Pandakavhura gedhi ndopandakaona mukadzi wangu uyo anga ato nedistance asi anga akananga kuzaichingu angambodaidzwa kuya nemukadzi uya. Ndati makedheni haana kucheuka kana kudaira. Ndakatonetseka kuti munhu arikuita sei haanondizera kuendepi haanosiya mari apa atouya. Saka ndakatosiya mwana ndobva ndateera nditomhanya. Ndakasvika iye akatononda mumashure make akusvika pamba paya pemukadzi angambomudedza paya obva atotanga kutomhanya. Saka inda ndatosvika pangari ndobva ndatomubasa ndasiya kapesi kanga inapo. Kapesi aka ndakasara ndachika kuvhura kapesi kuzi yakabva atoipinda mumba membe ndibvabva madhoo. Kapesi toma mune tushonga tuchiwanzwana $50 nefoni yake nechitupa. Chimbori chii ichi ndobva ndatodzoka kumba. Ndadzoka kumba kwakune hanzvadzi yangu ndoti maikiti ndambokudza kuti ari kufamba sei. Ndikanzi anti arinotsvaka ndataura ndakatogara ndikazonotora mota kukawashi munin'ina wangu akatosvika. Munin'ina wangu ndatomuudza ndikati maiguru wako watobuda but anosiya mari. But ndavaudza kuti ndinoda kutanga chisema akatoti alright but haana kusiya mari. Ndakagara kusvika kuma1 masikati iye angabuda kuma8 makuseni. Ndakungobvunzana paya kuti imi achiri kungotsvaga imba here munhu nanhasi tatadzoka kuti ufonere foni yake yange ndikapesi kana ndasara nako zvaisingaiti. Takagara kusvika kuma4 zara kutodoka. Kuma5 munin'ina wangu akati aenda kutoenda kubasa. Ndati mira ndikuperekedza ndibva ndatomuperekedza kubasa. Nditori kubasa ndaitofonera hanzvadzi yangu auya here Blaze hanzi haasati. Blaze auya here haasati. Ndibva ndatombobatikanawo nekubasa kwangu ndakazodzoka kumba kuma12 manheru. Nditosvika kumba angasataura ambonotsvaga imba papi chete wakwaedzi zvechimangwana achona
Akangomuka takatongotarisana kozi hatisiziva kuti munhu aripo. Zvikama 8 futi munhu asati auya. Ndopandakafonera mumwe mukoma wangu ndikati kunokundo zvakaitika, munhu akangobuda haana kutaura rwendo. Akangobuda nemari yacho yese, pamwedzi wangu atopera pataigara tasati tabhadhara rende. Ndisiziva kuti aripi. Ndikanisaka iwo nepfungwa dziki. Ndikati inini ndiri kufunga kuendesa vana. Ndiri kubasa pane panana Jambira. Akatuma wana. Mukadzi uya angambomudedzera nemumwe watadzi yangu achitora nhamba dzake kufona. Saka hanzvadzi yangu yanga nditi ambouya, ambotuma wanhu, iye haana kuuya asati atuma wanhu. Saka ndaudza mukoma wangu akati iwe uri kufunga kuendesa vana kumba kwenyu, yeti mwana muhombe haasi wako. Zvichiitika kuti uendese kuna mai wako kuti chimbochengetai mwana ndikutsvaga mukadzi. Iwe imboenda kumapurisa woipa ripoti kumapurisa uchimutsvaga. Mapurisa ndakapa ripoti vakati nyaya yako inonetsa kuti timuvhurire dhoketi mukozi hatisizwa kwaari. Ndikuona kuti mwana akafa yeti vamuvhurira dhoketi hazviti. Ndopandafonera mai art vari kuna mama bocha kuti imi maikedi ndakambosvika ikoko kwenu, akangobuda nezuva ita notsvaga imba hangu. Akati haana kusvika kuno. Pandafona kwaMurero nababa wake kunogwa tisumuona. Akambosvika ikoko ndikanzi haana. Ndakutonetseka paya. Saka ndakazosangana neimwe hanzvadzi yake kusakubva nangu mainini wake navanini wake. Ndakatsanangura nyaya kuti nyaya ndo iripo. Chakutonetsa wana nyanya wake uyu handizondodii. Kanzi watouya kudai zvanaka, isusu ngatiende tinosiya mwana uyu kuna mai wake, ndiwo anoziva kwawakambomutora kwanga akaroorwa kutanga. Kati alright, mushure takaenda kubocha. Musi wacho naiwo nemunini wangu chiperekedza mwana anisikana mwana wake. Patasvika kubocha patatotambirwa namama wake, pandatsanangura nyaya. Saka pakutsanangura nyaya chakanondinetsa ndechekuti mai wake wakanotidaira achiti ndina ndinamborwara. Kana uchiti mukadzi wako akambouya kunoku akaita 5 days ndichirwara ndisingatauri, haana ambobvira auya kunoku, handinambobvira ndafa. Zvakatanga kuitondinetsa manje kuti kana akagara 5 days last week rese achiita kuna mai wake asiko, anga ambori kupi? Izvozvi wacho abuda ambori kupi? Saka takakutobatsira nedzimwe hanzvadzi dzake kutomutsvaka. Saka takatobva kubocha angatoma nheku nemunini wangu kusvika kumba. Tasvika kumba iye anga ane nhamba dzaangambofonera hanzvadzi yangu achiti handichengeterei wana. Ikati chimbondipa nhamba idzi ndimbodzifone timbonzwa kuti ambori kupi, kozi yanga asingandifoneri. Saka pandakafona nhamba dzidzi dzakadaiwa nomurume ati ndikutsvagawo munhu akadai dai amboshandisa foni yenyu masikati. Saka murume akati handisi kumuziva. Ndikati akati handikuziva nemunyepa kozi foni yenyu ndiyo yaashandisa. Saka akaita like ari kubvunza ngari pasaidi naye kuti angatori manhera ma9 chaiwo kuti manhera. Saka wakabvunza akaratidza kuziva idea kuti pane munhu atamba pafoni. Pakati pane munhu atamba pafoni unonzi Asekuru Chaburuka kuPezo Bridge. Ndiri munhu yeta tomusiya aripo. Ndikati ndipapo pacho ndobva andipa direction. Saka andipa direction daro ndakangomuka mangwana acho kuma5 nemwana mudiki ane 2 years wandandasara naye ndichienda kwandandakaekwa kwegwe. Saka ndakabatana neimwe hanzvadzi yake aitobva kubocha anoita zvemabhazi ane icontact. Vandasangana naye paBezo Bridge makuseni ma6. Iye aitaziva pano paMoffat. Saka takaenda paMoffat paipa pane kashopu karipo. Vandabvunza anotengesa mushopu angatomuka kuti uchagowo pano paSekuru. Sine munhu asingandandisandawise. Anonzi paSekuru kusaidi kuno. Anogara kusaidi kuchinga kwepombe. Michinda yakati ndokaziva pano kwanisa kuratidza. Saka akatoti director ndinofanira kutungamira ndikuuya. Saka ndakatotungamira ndine hanzvadzi yake. Patasvika pamba paSekuru paipa papaine mota yanga iri panze. Mama nevanhu vakarara 2 mumota yemo. Then vamwe vasati vamuka. Saka hanzvadzi yake ndiyo yakatoti vanhu vanga vari mumota kuti panapa ndo panonzi paSekuru. Ndikanzi vanobatsirwa vanhu, ndikanzi vanobatsirwa. Kuzi aitotaura nomwe anobatsira naSekuru wakubatsira vanhu. Ndikanzi atira kubatsirwawo, ndikanzi Sekuru wakashara. Saka adaro
hanjadziya yake ndokaikati isusu ngatipe panapa kuti tikaramba tiri panapa tinogona kumhakisa tikasangana munhu akupa ataura saka takanoenda nechekure tikatasiya taudza mumwe munhu anga aripo panze paye anenge aida kubatsirwa ira nyasuziva tamusiyira nhambo kuti pane munhu akadai dai arinzi ari panapa mozopisira meseji kana amamuona. Saka takanogara nechekure nehanzvadzi yake nemwana wandandina takazosirwa meseji munhu uya amuka apinda mutoilet. Saka takatanga kutobva kwekwe tichiti panozobudwa mutoilet tinoenda dii tetasvika. Saka isakatosvika iye anga atobuda mutoilet ati ndakamuona manje ndamuona iye akazondiona ndada kusvika ndobva awanda nepila ranga riri pagavharanda awanda nepila ndanda kutomhanya kuti ndisvike ipapo ndobva amhanya achipinda mvura. Saka patakasvika hanzvadzi yake kati ngatisaite zvinhu izvi ngati hazvina zvakanaka kuzi inini ndakatopatikana ndobva takumbira munhu anobatsira nasekuru kubatsira vanhu kuti ine munhu akadai dai ataona nini akasiya vana 2 tokwanisa here kumuona kuti chakanetsa chacho chii chekuti anongobuda kumba asingaudze munhu apa yeti akanyepa futi kuti mai arwara achibuda futi kumba achitoperekerwa. Uya aibatsira sekuru akati alright ndobva apinda mumba achibva azobuda abuda akati akabva achidetsa vandapinda vandipinza mubatsira vanhu amuna zvechivanhu vanhu zvazvino ndobva vandigarisa pasi ndakambokamba ndobva ndabva vachanga uchida kuchibatsira achiti iwe unofanira kubatsirwa ndipo ndakatanga kunetsana navo ndikati inini handisana unobatsirwa ndatera mukadzi akasiya vanhu akabuda nemari yesipana kana ima kuti ungandibatsira dai maida ndibatsira makandidaidza ndisati mamubatsira. Ndobva ndabva ndikabira panze kuza kuzobatsira sekuru wake ndikati alright ndabira hanzvadzi yake kubva yapinda kuti pamwe angonga munhu ndobva vati amukwanisi kumuona wakaramba navo toziya yotova mune imwe kumuti asingatombooni kuti ari murungu. Saka tabuda panze tatanga tatarisana ndipo ndakati tati tatsvaga mapurisa ari padhuze atibatsire kuzi tikada kunetsana navo navo zvoita kunge tafambira kunetsana navo. Saka takaenda kuBezo Bridge pamwe paimbonzi panombogara mapurisa namba dzese dzaivepo waidara achiti pakavharwa pachashanda unotoenda kukembi yacho yainzi ineka distance. Saka isusu nekutya futi uito unosvika asiri ati isu ngatidzoke kuzi inini ndakudzatsana ngati ini chandandichida kuziya panichi pane hanzvadzi dzenyu ndo chikuru chandandichida. Saka sindindapaziva pane hanzvadzi dzenyu inini ndakuenda kana wasingati kuti ndimuone nganza ngatidzoke titaure navo patadzoka futi pacha pasekuru paika patambozama kutotara navo watanga uchimutura hasha kana sekuru waita mutende pandakatsikawo padziro tosiyana nenyaya dzatotanga ndikati alright kana inini muchidaro inini ndakuenda kuzi inini mukadzi wangu paari ndakasiya ndakudi. Saka ndopakanoti nyaya iyi yakutooma ndopakazoti achimirai mumuone vatamira patapa watipinza futi mukarumu kake kanobatsira vanhu kake ndobva tagara pakabhenji kakarimo kuzi ndakazoramba kugara pasi ndopakazobuda mukadzi wangu achibva mune imwe rumu ndobva aganiswa pasi. Tisati tambotaura nyaya kuenda kure pakasvika vana tsano vana sekuru avo inenge iri hanzvadzi yakuyo nemukadzi wake akatosvika achitongopopota anzaiwe tinotomborwana chaiko atatsana munogota zvekurowana nenini ndandichitambura kutsvaga hanzvadzi nhasi dhere chi3 vana havana kudya vanodzia akabuda nemari yese kumba kuna kana bhadhara rendi togara pai anzaatsana izvo hazvina basa tinomborowana. Saka sekuru ayo akazoona kuti vanhu varwane munhu mumavhiki ndopakati imimi chibuda imimi munotsvaga ngokutongana nyadzi. Hanzvadzi yake aida kundova ikati handemba kwangu ndokwatinogara pasi totara nyaya ati alright tobva tabva kuBezo Bridge kuenda kuPenhalong musi wachona iwo ndobva ndatoudza mukoma wangu ati ndozvaitika. Mukoma wangu akati akuti toende gazviti timira tibatane tiende pesi ndobva watouya nawo mwakomana 2 ndobva taenda kumba kwekwe shuwa waitolondirwa kuzi akatosvika kwakasara wanga wakatohairwa inini but havana kuzondirwa kuzi wandandinawo wanga wakutara nyaya chepachikuru wakabva wangogadzisa nyaya achiti munotora mukadzi enyu mangwana ati alright. Saka tabva paipai pamba pavo kai inini zvangu zvangondiremera manje kuti mukadzi uyu akaita 5 days
ari kwasekuru obva adzoka kumba obva apedza otora mari osiya vana odzoka futi kwasekuru kepo ndongonzi nouya kutora mukadzi wako mangwana zvakangodaro ndopandakazofona baba vangu ndikati zvaundiremera ndafona baba vangu ndobva ndavakutsanangura ndasinombobvira ndavaudza baba vangu akati nyaya yako iyi nyaya hombe inotoda kuenda kwamambo vakatoti saka toronga kuenda kwamambo tiri paprocess yekuronga kuya kuno ndobva vaisapimwa ndiya vakati mari zvinonetsa kuti tange kuenda kwamambo tisina kumbosvika kumba kwavo kwamureva tisina kumbodhiskasa nyaya iyi nevamwe kwamureva aibatsira tikatanga taendaiko kwamureva kati alright saka inini zvakuchinetsa kozi ndanisina mari kuti saka ndodini kuti tiende kwamureva wacho saka ndopandakauyu ndaiti ndandakutanga kutaura naye kozi vaindisa vameseji kuti muchiuye munditori chinhu chikakanguwayo saka ndopandakati munhu kana atokwanisa kutaura neni kudai so ndokwanisa kuita zvekuti ndiwane mari ndopandaita kunge ndiri kunzwanana naye pakutaura kwataiita saka ndakanomutora achiti mangwana ndopatopinda kwamureva chibva ndanomuturasa nhasi handina kuenda naye kumba ndakatsvaga kuti anorarepo ndosarira kuti tiende kumba tofanira kuzongoenda nyaya yakagadzirisa saka takatofuma vakatogadzirira tiende kwamureva akatosendera mama wake mari kupocha vataenda kwamureva baba vangu vakayana tete vataenda kwamureva takasvika kwamureva vari manheru kuti mama wake vakanongosvika vakazosvika mangwana achona ma11 vasvika nyaya tokatadhiskasa nyaya kuti ndo zvakaitika saka mari anga andipa semunhu andandaratidza kuti ndiri pamwe naye mari ndandatora mari anga isina kupa nayo kuti mari ndandatora nyaya yatsanangurwa nasekuru kana mbuya kwamureva vakati chikuru ndizvihere nyaya yemari yadzoka mari asi pane nyaya isiri kutijekera nekuti isusu hatikwanisi kuitonga banyaya iyoyo zvitori nani kuti munoigadzisa kwamuriko kana muchienda kwamambo mozotitaidzawo kuti nechisofamba sei saka takatodzoka tese mukadzi wangu kubva kwamureko takatodzoka kumba saka tadzoka kumba ndopandakaziva zvekuti mwana ndandakasiyawo pane 2 years amboende kuna mama neakadzi yangu ndobva aenda saka takauya kuno kutonda paripota ndibva tanzi tinouya nhasi asi inini naye pakugara kwedu tatakugara tichinetsana kuti chatainetsana inaindiblema kuti kwewe wakazoendesa mwana wangu sei muhondo uyu namama wangu yecho chizoti mama wangu anorwara saini zvaichindibata kuti iwe unongoti ndakaendesa mwana wako sei kuti iwe wakanga watiza mwana wacho ndaida umbomudii yeti asi wangu ini akarwara ndaida kuzodii naye saka taigara chikakavadzana nenyaya iyi yeti kuno tatoripota saka mukukakavadzana akazosvika pakundiudza kuti nini ndandakaita muvhoni mimi mukanditeera makanditeererei tikati nyaya yakutaura iyi ukutonongotaura zvinhu zvine ikanzi hei ini ndandakaita muvhoni mandisafanira kunditeera kati zvisinei hande nyaya sinziri kumberi tongonotongwa tonzori nyaya chinogadziswa sei saka wanasekuru kwamureva ndakatovafonera natete wauya nekina baba wauya asi chaburuka anakuya chaburuka ndiye murume wacho ndiye sekuru paandakamuona ari andazvichiwana mabereni zvakazi baba wake akati nyasi kuya ngatopine sekuru natete wakati nyaya yandikwanisi bainoda sekuru natete izvi zvataura ndizvo nekuti wakasiya vanhu watozirize laindeti mafuni ndakabuda ndichinotsvaga imba asi kugara kwedu tengogara tichinetsana nekurwa so ndakaona kuti pangwana ndabva kunobatsirwa zvakabva zvainyoita wese ndobva ndadzoka futi ndichida wakangoenda mun'anga vaikupa mushonga kuti utondodzo vaisvika vanhu vanoita wese ndiyo muvi ngonini ndimuvingona ndinozvitaura kuti wachanibi iye chakuburukwa
asi mufisi wangu. Saka kwakambogara 5 days waupona? Ndakaenda namaiguru wangu muroora wangu anga kupena nomu ndokwakaberekwa iye hanzvadzi nehanzvadzi saka nditi kune munhu anobatsira hanzvadzi yangu mubuda here kuba mako iwokaruwa usingatauri murume wacho kuzvikunyepa kuti mayarurwa murume wangu handibvomeri kubuda pamba saka ndakangoona iri good idea kungoniga munyepera reason why usingabvumi kubuda pamba ndei handizoziva hangu iyo asi unongochida kungobudiri tone chitsvagwa rubatsiro rubatsiro rweko kunetsana nemurume wangu uri kwakanyanya handizozvidi chichinenge chichiitika iwe utononga murume ndiye ane problem but iwe ndiwe une problem problem ndinayo ndizikuramba ndosaka ukaona kuta very insensitive la kusvika kulevel unofunga kuti forsake wana wako kunongosiya kuti wobva watora mari yacho irumba wobva waenda nayo wobva wasiya kana murume achitokupa mari kuchengeta kukupa mari kuti kochengeta iwe woshandisa mari yacho kuda uroya murume wacho kuti saka pakaenda kubatsirwa wakazichiwa kubocha wakazimurume kuchi handiti dambudziko riri kudzinza kwawakakurira nekumusha kwenyu saka tinogona kubatsira tichiti tikugadzirisa imba but hapana chinobuda kana usina kubvisira pasina kubviswa anonzi maredwa because ndakakurira musha kwana sekuru then nengozi dzinenge dziriko saka hapana zvatinokwanisa kuti unogona tiri kubatsira zvino hazvishandi because hapana zvinhu. My question ndeyekuti that issue yavakataura mumba kuti chamari ndine nyaya dzikuitika pandika ndinomusagwa maybe timboone kuti what is the problem chiri pati kwakati murume wangu aikurambidza anga sikakurambidza but the fact yekuti wakutokwanisa kuenda kutoilet uri kuda mumba meng'anga 5 days urikugara mitodzoka uchitokirwa vanhu vachitotorambidzwa kuti iwe usatooneke nemurume wako iro you want us all to believe kuti zvorutaura ndizvo chaicho zviri kurei saka ndasina kutera kolo ongododi wotozodzoka wangatorori nganga iro what is your plan after the 5 days dai nganga katigara 20 days ungodozodii after the 20 days apa the fun part of it nganga yeshe tokutaura shanga zviri pauri hazvigadzirisi saka chaongo chagarira kuti ungangonotinyepera uiri but ng'anga iyi ndiye mukomana wako murume wakakutera ukaamanya ndandabva pamba ichidaura achindirowa ndosaka ndakatiza but ukarohwa nemurume unoenda kung'anga here kana kutoenda mumapurisa wachaiwa nemurume wosiya mutaundi mune makemi mangari mutaundi mamutani emapurisa kuti uyo kuchari tichas college uyo link road uyo Fairview Park uyo kwamadziro uyo Zibuya uyo Rowa uyo Gold Springs uyo Tena nedust uyo uchipoti rwende Bezo Bridge mishonga ukaona munhu unoita sei mishonga kashingire kakoka nikaendere kaunga kutaka it means wakaini munhu angari kudrive pane munhu angachikulidha ndiani kuenda iko wakaenda nani maiguru ndiani murume kuda kuzorova murume wako ndiyeka so means honzeri imba mako ndi maiguru mukadzi wehadzi yako ndiana kukukanyira imba yako iyoyo iye ari kumba make saka uda zvinorevei zvinoreva kuti maiguru akatogadzira hadzi yako semagadziriro akoda kuitawo murume wako kana iye ari kuti handeiti ogadzire murume wako ko iye wake iye wakazviziya sei kuti ndopanogadzirwa varume kuperekedza muroikoro yababa ndizvo kuti hanzadzi yako iti munhu muroora kobuda neubocha kubezo bridge
kuti ugadzire murume wako akapaziva sei yako vana vanoti tinoberekwa tese hanzvadzi nehanzvadzi iye mukadzi muroora iye ninganga iyo saka iwe saka imba yako unoida imba mundoida unongoenda 5 days wodzoka ako zvitoti normal wamuka kuti utiza wakoenda kutobuda mumba veng'anga wakazvimonera tauro rewaiti kuenda kutoireti wodzoka woti akazi ndine kumba kuti andaita kubuda umakuseri kutobuda kuzotomukawana naini kati unomuwana kumarira wakapera story ya china Alright, go first marriage wakambosirwe. First marriage wakasirwe. Waisawirana. Problem yako zondeshi. Ndio tukazitesta mgrass unononga wakanaka stereki. Wova wafunga kuti hauperi. Unopera. Asi chabuda apadi apadi ukatoona kuti matomoti kwaasenza choiti mai mwana chengeta pondo chengeta turai chengeta zvakati iwe usenzesa mushonga wacho uchengesa mari yacho kuda kundiroya mari iyo ndikusenza wakadzi musasodaro suwa wakadzi musadaro zvakashata maningi zoraimoyo kuti suwa mari ndikusikera ndiri kukorokoza ndiri pasi penyika ndoya ndokupa mari yacho kuti iyi ndiye chikafu iyi ndiye ona chikoro iyi ndiye rendi nechi ndodzoka futi mugwavava ndoswera ndirimo ini ndiri mugwavava iwe watobuda uri bosha kuti undisote futi rine mari yangu futi moya mari yangu neng'anga mwana wako ekunze uri kuchengetwa mwana wako ekunze wakati nomwe murume uri kuchengetwa futi nemari yemurume iyeyo chimwe chakuda chii mwana wako umuchengete danga rumwe akatika mwana wako siya kuna mai wako usaine mwana wako pati munhu woti uya nemwana wako ndichengete wochengeta iwewe enda zvitonishamisa kuti nababa wemwana yekutanga muchitoona nafuti hazvitoshamisa zvakutwara kuti nababa wemwana yekutanga muchitoona ini ndoda uyu zvatakuitaka kuti nyaya nyasobuda pachena hatinozani sekurani chaburuka tidedare next week ndoda chaburuka pana basi tichataura namambo maranga taite make sure kuti chaburuka waipa ndinomuda panaka want to know the truth usamfonere kachakabona kana yakukafuna zandina handina nebasa kuti wafuna kanoroaiyo ini chinonipa confidence kuti kukwira basi saka mamugara mese natete wacho pamba ipapo mukadziyanzazi mamugara mese iri pang'anga pamba peng'anga ndairara kumba kwakaberekwa mai mwego aiwa unofuna iye sei yanga asikarari newe kumba kwehanzadzi yake ake hanzadzi yake saka sei yanga asikarari panowe hanzadzi yake tete tumuda munhu teteyo tumuda futi tumuda padai pana iyeyo tete wekupena ronga iye tumuda padai pakabuda kechituwa haangasina tete akasina tete pakabuda kechikunino maona after 3 days haangatoreka makatoreka pekutanga tokwenda tanga pakanyekwa kuti mama warwara ndopaiwana tete matauriro azvinoitwa kechituwa pakasiya vana achibuda nemari akabuda ii angasina tete haana munhu akatombaonza pane mwe rudzi chamwari vekuti hadzibatiri mushonga zvakafanana neskini pane imwe skini sikabatiri mafuta inongogezwa unongonayanyimi nyega haiswi mafuta haiswi zvakafanana nevarume pane musi weunotuka musi wakamurongera hauyi kumba kana kuti musi waunomurongera stereki wakamusota nhasi da umusota ndikadai unobva wazi mai warwara kumba wobva wamhanya kumba imba inonamatira kwete kuenderwa kumwamba mabve anopfugama unamatiro namwari kana un'anga wakabatwa kana zvikunetsa chaiwa wana tete wariko mai ariko wana tete wariko wana tete dambudziko rangu chaiyo chairo ndeiri saka iwe ungatoti mai wako iwe mai ari kwamureva iwe uri kuenda kubocha
mai uri fungwa kuti mwana uri kuchikanga iyo uri bocha. How do you explain that? Saka unogare nogara mese Achigara tese nchimira kutona. hamusarowani ini chandongobhiriva ndicho kana zvinhu zvarambaka zvadii zvaramba munosiyana zvakadii zvakanaka pane wana you need each other somehow you need each other asi tiri kuti handizvo tatora nhasi toti nhasi tizwe iwe uripo sekuru da kuti sekuru wacho vatauri kuti dambudziko remwana uyu raanga rimuchengetera for 5 days achitomupa nemvura yekugeza nepekurara ngerei nekutomukira kumuita munhu wake kuita personal property. Iwe murume utosvika kustruggle kuti une mukadzi wako hasa ndambona nganga yakadaro iwe nganga inotika kuti ndotera mukadzi wangu pana pauzi haumuoni wotomona kuti wozi uri murume hautopindimo saka waitozvizwa ari kutaura kanditi kupa wakatiza uri kuseri kwepira wamuona ari kuya wakanga uri kuindi weiti komutambira isede kumutambira wotomutiza wanga uri mutize iwova hausi munhu kwaida nyaya kwainguti saka itai mwana tive namba dzasekuru pana nazi kuna iwe office nyamba dzen'anga unadzo tive namba dzasekuru chamburuka then chataura na mambumarani tite make sure chamburuka yetu munda pana mswa 11 na Michael ese ini ndivise kumusikamumusha chaita kuti tizosvika pakuita sekuru vasimo tamani kwachongoza chazoita kuti tipinde uyo sekuru vasipo ndichokuti ndatoti shamwari ndikumbiriro kuna changamire kuti kubva kwamurehwa kuuya kuno vanhu 2 tete baba wacho vakati dzimwe nyaya hadzikwanisike kuti dzitaurike inini ndiripo inini sekuru di endai hapana nyaya isingazokwanisi inonzi pari kunyaranwa kutaura saka ini sekuru endai saka ndakauya saka kubva kwamurehwa kuuya kuno $23 kudzokera $23 pavanhu 2 inenge iri kuma46 saka kuti tidzokere tichiti nyaya haina kutaurwa kana kuti hatina kunzwa mutongo uripo tigodzoka futi tosvika toudzwa mutongo tigodzokerazve tigozonotsvaga kuti mutongo wokuti tagadzira mutongo todzoka futi ipapo manje womwe ndoipa inenge yakuratidza kuboka kwako ndochichemo chandaita kuti ndikumbire kuti ndigonzwa kuti mhosva ndiri kuziva kuti muzukuru wangu ane mhosva sokuuya kwapakaitako ndikavaudza kuti iyi nyaya isusu hatikwanise bai ndoda kuenda kwangu yega changamira sekuru izvozvi zvatisati tatomboona kuti nyaya chaichaiyo mufungweni mberi nyaya yake sofa yaina chiti ndiye kubuda pamba without authority kungobuda pafungira ndiye kutanga aita mazuva mungani 3 plus 5 8 days asiri pamba achisiya wana achisiya murume ndoye kutanga yechipiri ndiye kunyepa kunyepera murume kuti mai ari kurwara mai asiri kudii asingarwari yechitatu ndiye kuenda nemari yemurume kunganga ndo 3 dzapo sofa asati ataura nezvenyaya dzeinfidelity kuti ari kuiti asati asi sekuru chamburuka kwachauya ndiwe patichazojasa kuziva kuti wanga uri kumburuka sei ndosaka tati kuti nhasi tiite anything bcause nhasi kana mukwambuka haunazwa mukwamba uri kuti ndabata chii ndaona muchikomba kana kuti hana ati nyaya yangu ndiye kuti mukadzi wamu 5 days 3 days andinyepera 5 days apo baba udzoka uita futi 3 days ndomutsvaga ndonomuonera kubocha
ndamuna pabosha ngotiza apa rugara pamba pechi pemunhu wandisikazivi. Demoni mimi zvaita saizvi ndaimboya sezvakaita kwamuri wenyu kuti ndionereiwo nyaya yangu saka mumunzwa ini ndiri kubvuma kuti imi mamuna nyaya asi chiro muri mutumwa sekuru kuti muri kutumwa usiitai saka ari kukutumai achakufandai basiperi because ndiye anodiwa kuno. Yes, ndiye anofanira kufandai. Imi muri kutumwa ari kumutuma hangu kutumika kuti enda kuZambia asikakupi mari yebhasiperi azviiti ngaakupei mari yebhasiperi. Munosvika kamotaura report bei chamwa nyaya iripo kuti nyaya haina kupera because sekuru chamburuka kwakaoneka kuine mwana haana kukwanisa kuya kudaro saka anzi achauya muswani wa11 asi sofa patiri ndikuti nyaya nemwana wedu ane mhosva iyi neii saka tingi ndo zvatingatoita saka ngatidzoke muswani tivataipedzo